kwetiri kuita panyaya fashion tichikupai nyaya dzinenge dzichiitika, asi nhasi chendiri kunyanya kufarira zvinhu zvimabasa avageza. Vageza vakanyararidza 2030 zvinozivikanwa nenyika yese, asi vageza vakazogadzira 2030 kuYouTube channel yavo. Saka vageza vadzoka futi zvakare nhasi vakati tinosangana kuYouTube channel yangu na 2030, kureva kuti na 8:30 vageza vanenge vachiannouncer, vanenge vachiadresa nyika kuYouTube channel yavo. Ende vageza ndivo munhu 1 anokwanisa kunyararidza 2030 kubva kuna Emmerson Mnangagwa, asi ivo vanokwanisa kuadresa nyika na 2030 vari kuYouTube channel yavo. Ndo munhu asiri kumisika zvaizvozvi. Saka mwana wese na 2030 kuYouTube kwavageza tinonzwa kuti vageza vakatirongera zvipi.